nyika. Ndiani anokunda nyika? Aziye unotenda kuti Jesu Kristo ndiye mwanakomana waMwari. Munhu anokunda nyika haazivi here hama dzangu anotenda kuti Jesu anonzi Kristu mwana waMwari ndiye ega anokunda nyika. Anotenda kuti Jesu mwana waMwari ndiye ega anokunda nyika. Haleluya. Kureva kuti anoita zvimwe zvese anogona kungonaka, but anotadza kukunda nyika. Unogona kuti mari yako anekuba udonetera kuna vanorwara, zviri right izvozvo. Anorwara atoponeswa, akatoti eudhatombo ndo akazondibatsira ndadai, but mari yacho yakabatsira yakaite kuba zvayo naika. But anozokunda nyika ndiye anotenda kuti Jesu uyu mwanakomana waMwari. Yes. Ndiye wakauya nemvura neropa. But munhu anenge kutenda kuti Jesu mwanakomana waMwari kudiko. Kungoti raiwa Jesu mwana waMwari, Jesu mwana waMwari hatomuziva kamwana waMwari. Ikoko kungotaurawo. Kutenda nekungotaura zvinhu zviri zvakadini. Vanakomana vaSkefa vasvika pane mumwe musikana aiva nemadhimoni. Vanoti iwe tinokurayira nezita raJesu anoparidzwa naPauro. Pauro anoparidza Jesu ichokwadi. Jesu anoparidzwa naPauro ndiye wechokwadi. But madhimoni akati Pauro tomuziva, Jesu acheye tomuziva, iwe uya pano. Akabatwa ine mazita mairi anotyisa. Zita raJesu riri paachiritaura, raPauro achiritaura. Dhimoni rikati but iwe mauri hamuna substance. Unotaura zvaJesu usingazivani naye. Vhangeri rati anotenda mumwanakomana ndiye anoponeswa. But kune vanotaura nezvemwanakomana vasingatende mavari. ZvaJesu vanozviziva. Kwaakazvarirwa Efurata Bheterehema neko zvakaprofitwa vanozviziva. Baba vake panyama kuti ndiJose namai Maria vanozviziva. But zvekuzopupura Jesu neudzamu hwekumutenda hapana. Ndo pakadzina Pauro pakereke pakaiswa vamwe vaapostora, vamwe vaprofita, vamwe vadzidzisi, vamwe vaevhangeri kasimukai, nevamwe vanonzi vachiizviya, nevadzidzisi kuti vhangeri vatsvene vakwanisirwe basa rekushumira. Handiti izvozvo? Tirege kuramba tine ucheche, asi tisvike paumwe hwekunzwisisa Kristu nechiyero chemunhu akura. Haleluya. Kurati kwatiri kuparidza Jesu tikupampa knowledge muwana. Tikupampa knowledge muwana. Tikupampa knowledge muwana. Kana knowledge yaJesu yazara baba nyagwati, munhu anenge akwanisa kuti ini Jesu ndomuziva. Pastor Alabati Jesu akambobona ngale pastor. Saka chatoparidzira vhangeri mainsundiri ndechekuopoza zvotaurwa napastor. Tinofanira kumuona. Jesu anofanira kuonekwa kubva mumagwaro, kaonekwa pakurarama, kaonekwa paupenyu hwedu, kaonekwa pakuponeswa futi. Kunyange matambudziko atinawo, unenge une TB pasaidi apa, Jesu ari papa. Wanisati kuti mambozamere kubatsirwa kuti endi naJesu ko TB tinayo futi. Unazvakanawo kunzwisa Jesu. Hauna dambudziko nezvimwe zviri pauri sei. TB endi nayo ko Jesu tinayo. Ko Jesu anoporesa vanhu vadii maporesa uchechi kwenyu. Nditori right ndakapona, kutondora chidai ndokupona kwacho. Hakurarama nechinourayisa ndiri mupenyu ndirafonga. Unenge une COVID. Mune COVID muri kurarama madii mambona makirwa anditori right. Deny Jesu wacho ndiye ari kuita ndisafe naye. Haleluya. Saka Jesu anoonekwa in situations, in life, in salvation. Difference yedu manje baba chikombe ndeyekuti uchitofamba nana-evangelist vanorova shoko unogona kutogara usina kana sendi momwe, but vese vanamatira akangoti ngazvinosaruka anoenda onzwa testimony next week kuchecha ndinzwe rume maya nemurume anogona kunamatira vanhu vakawanda sikaiti wokuti angoya asingabate mari so amwe in the name of Jesus go see your miracle. Unotonzwa dzava kudzoka after 2 weeks wedumwe omwe dzazara nemari, but iwe uri kufamba naye wakabhuroka sikaiti. Kana mda kuya kuno kusoma unoita kote toita sei apada ne $5 here ne $4. Indava hauziwe nekuti Timothy akaparidza pamwe chete naPauro, amuzviziwe. Timothy akati mudhara mudumbu manetsa kuno zvikanzi alright kuno kundikuporesa singaiti iwewe inwa 2 wine bichana ndira mudumbu mako. Akobvera vamwe vari kubata maHIV vachipona zvikanzi ndiwo vanopona
iwe wati waini mfano wako hazvakapresa pabhenge kudenga inoporesa hakuna. Indinoda kungobhiliva handisi kuti ndizvo ndinobhiliva kuti pasina zopinda mubhaibheri Pauro akanzika akati ini nditoriwo nemarara maziso hachapori mfano wako handitooni but ndikusvindudzawo asingaoni. Saka toita sei dhara zvikanzi aiwa pa2 Korinde 12 ndakatombokumbira kuti nhume yaSatani ibve katatu. Mwari akanditi nyasha dzangu dzakakuringana ndinoparidzwa muupenyu hwako kuti kana vhangeri rarohwa zvinonzwisiswa kuti hazvisi kuitwa newe ndini kuno. Ndakati Mwari wakaita zvinhu zvatinogona hatizonzwisisi kuti ndimwari here kana kuti ndini. Ukarwara ukauya ukanamatirwa neni woenda kuchipatara shuwa wopiwa jekiseni rinokuporesa chaivo. Kunoku kundosara nchiti mapreya amba nepapo. Vakakurapisa vanhu vachitaiwa rarosikuita inorapasikana. Hunga. Mwari vanoda kuti Mwari avamanye is a God of order. Vanomirira kuti waini ipere. Yonoti payaisevwa ichinzi yakupera zvitarugere pamuchato. Vasikeneketara mati dirai shoma sikana. Dirai shoma yakushota. Kana titamchodzera mvura kune kwatakaniswa nyakaedzerwa mvura vanozviziva vaneni yanga yakupera vanhu vakati mwiri waJesu ungashote topapisa muota. Pane meti dzinoitika dzinotoonesa kuti zvinhu zvakupera. Chakanakira Jesu aripo haana puresha ndosaka ukona paari kupinda mubhoti raakutonyura hope ndopadzoita sedzakuwedzera. Pita anozoti ababa mararirei nziko chiko mfanawo honai zviri kuita bhoti atomuka ndiri kuita sei ara haonero. Saka ona vakanzira zararwara uya yakata ndine matima anandamburo kupura nepaNCM ndopedza ikoko ndonona ndozodai ndichauyako zvikanzi amunouya afa. Marita akazosvika akati achirega henyu makanonoka akati I am never late. I'm always on time. I'm always on time. Zvinhu zvaJesu hazvisi zvekumhanya-mhanya. Ndazvikapera iye ndiye kusingaperi kwacho. Anozvidzosa. Waini ikangopera aripo matopinda muwaini inonaka. Yenyu yekuda kubatira kwenyu hapane masiri kundizwa. Pane vanhu vasingade kurasikirwa kunyange nezvavo zvishoma. Dambudziko havazive kuti zvishoma. Eria achisvika pamukadzi weZerafati asarwa netumafuta tushoma-shoma anoti unei akati tikatokanya ipapapa zvatodhakwa takutonofa. Anobva atitanga kupa munhu waMwari. Zvauri chemberi yonongwauta wakomana iyi ndiro jaya richiri kumhanya. Kana pakanzi pari kusheva chikafu tisu tofanira kutanga kuwana kuno. Izvozvo zvekuti akangonopa Eria uku kutswanda yefulawa kwakaitika maminimini baba akatanga kuwanda ndobva yanomaintaina imwe level kuti kacherwa yairamba yakadaro kacherwa yairamba ndobva hanzi chitora zvitini uzadze mafuta unozakaturita kanenge akupera zvakaita katomoda kungochidira muchigobhuka wapedza kudira wodaisona kana kuchinja level ndikuti inini Jesus is never too late. Mhanye itaikukudza ipadhuze pako Jesu hamhanye ipapo pori kuti ndakafuna kutochinja chechi ndavati nekasituation kasiri kupera ari kumbomirira kuti kaite wese. Kana kaite wese ouya kuzodhira newe. Jesu haana basa kuti maakunhuhwa zvinonhuhwa izvozvo obuda zvaakunhuhwirira. Hatina vhesi yakazombotira zara akazoita 5 days achigeza kuti zinove munguva itize. Haleluya. Anotenda kuti Jesu mwanakomana wako. Ipapo ndoda kuti munhu anzwisise kuti when you are dealing with Jesus tine zvepanyika zvinotibata but tine nyaya dzemweya dzakakosha. Dzanzi nevhangeri pano handirambe mari. Ukatoona dhiri rine mari rakaswatuka ndipo ndiite mari but nyaya dzemari hadzina mari pamari ina Jesu. Kudenga kune karenzi yemari. Uchainzwa vanhu vachi toda kuibata karenzi yekudenga. Isaiah 55 impezai pamuri papa. Jesu Kristu haana kuuya nemvura bedzi. Jesu haana kuuya nemvura chete asi nemvura neropa. Jesu akauya aine mvura aine ropa. Mweya ndiye unopupura. Saka wakanzwa naPeter vachinzi musaita chinhu kusvika Holy Spirit agara pamusoro penyu. Kana agara pamusoro penyu muchava zvapupu zvangu. Munotangira paJerusarema ipapo pakazara vhangeri remurayiro apa. Morova vhangeri waprista utenge
mopinda muJudhea mandakambofamba musarega kuenda Samaria uya pandakambokurambidza pamateuteni ndichiti musaenda mumaguta evakarasika mweya wakanga asati auya. Kana pawa yeHoly Spirit yauya muchaenda mun'anga, muchaenda kunana ndumbwe, muchawirirana nanatete vanosaidzira vesarohwa, muchirohwa varipo nyanga dzinorovera madzipo pasi, muchadzura hoko dzadzo kuti vadzakafamba patori nehoko pamusha pano iwo nongosvika uchiidzura so chiendai kumaguta kwese. Saka basa ramweya ndorakanzi naJesu, vakomana mucharwadziwa munogomera. Rakarai kuti kana mukadzi achinge akazvitakura anochema, kana ari mulebha anogunun'una, asi kana mwana achinge aponwa kuchava nekufara. Zvikanzi ukaona mwanakomana wemunhu achikudzwa kuno munyaradzi achaburuka. Kana mweya wezobva dauya imi muchafara, muchava nemufaro. 8:18 dzavaroma. Nokuti ndinoti madambudziko enguva ino, kutambudzika kwenguva ino hakuna kufanira kuenzaniswa nekubwinya. uchazoratidzwa Uberere Jesu maono. Unodaro kuti tambo yenyika yakamusunga zvinoita Satani kana achinge asingade kuti unzwe vhangeri nezuro rakanabva kubasa mushe unongobva wakangopomerwa zvanezuro chete zvaunosvika mande zvaexpire indava kuti upinde muweekend uri off mood. Vakabatikana ndoskirira Sataniwo chinongoita kuti chinokupaka situation wakutonyatsoona kuti apa ndakuda unopinda kunoona matatu. Remember, nyaya dzemweya ndedzekuti mweya anotsokerwa mukati umu ozara mukati mako zvakaipa zvobuda. Saka kana pasina chiri kupinda zvinenge chirungu, ndakambozvitaura kudhara kuti ukaona zvidhakwa zvadhakwa zvinofanira kutaura nechirungu, but kana chisina kumbopinda chirungu chacho chirakadza vanobva ngachibude kana chisina kumbopinda. Ndo zvakaita mweya mutsvene. If Holy Spirit does not descend in you, hapasi kubuda. Saka paya patinoti inzwa ivhangeri mai rakabopa baba vari panhoo vana apostoli vasati vambosvika kuvaona kuti ndokuna matoka cheriko ndozvinoita Mwari izvozvo. Tichida kutosvika anogona kukudzivisai kuti murege kusvika panguva yamuri kuda kuti imi mufinikane. But kuno kumanji kuna Mwari wematambudziko, kuna Mwari werugare, kuna Mwari wemufaro. Isu tinotiramba wakabatirira pachikomo chedenda paKalvari. Isu hatiparidzire kuti vasafe, tinoparidzira kuti kana wafa waende kuupenyu usingaperi. Sabhoya kuno tinoda tipedze nyaya dzako dzepanyika, tinogona kugadzira mushe toti Mwari chimutora yanaka. Ukaona bhera rakupiwa chikafu rakaita kuunganidzirwa nemvura rakuma 5 and something weeks bye. Vanoda kuti chest ikure rone kuurayiwa. Ona tamweya kutaura nekumuchinjikwa iyi ziva kuti takuda kuti isha akudzokore. Kaita chechi yamusingamboende kunhama kuti muone kwemabataniro amakaita. Hallelujah. Amen. Because if I get let that people for a mistake, the gospel must speak about Jesus Christ. Everything else is soothsaying, is naysaying. One of what you romancing, I did Kungo Wawata, babbling, Kungo Wawata shop. Vangeli dese garino gete pana Jesu. Abana chini chino what's the donya kwanda wabuda mcheche. Wopo wata accident wachipa mcheche. Wopo wenda kugena wachipa mcheche. Yapatwa Jesu. Zvoita we. Zozandika famse Tuesday. Zofanira kudhautika kuti dzaenda here kana kuti hadzina. Wabuda unzwa vhangeri rakadai. Saka vhangeri must bring conviction in each and every one. Vhangeri rinofanira kuudza kamwe so kanotaura newe wega. Ndofanira kugadzirisa nzira dzangu. Nokuti kune chitatu vhesi ya 8. Yes. Mweya ndiye unopupura uyo nokuti mweya ichokwadi. Mweya ichokwadi nokuti vatatu vanopupura kudenga. Kune vatatu vanopupura kudenga. 3 that bears witness in heaven. Baba, shoko na mweya. Kuna baba, kuna shoko na mweya kudenga. Baba vatatu ndimu mweya. Ava vatatu ndimu mweya. Ani nani? Baba, shoko